Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Tinobva koko Gweru. Kwakanaka hako. Kwakanaka neupenyu neupenyu hunorema ihoho. Kwakanaka. Eh, hakunorema zvako asi teichingoti hakwakanaka. Zvakaoma, makambotsikawo here mukati menzvimbo dzakaita sedzino? Handina. Mutupo mune here? Ndinoenda dhuwe. Ndaikupoterera kumapostori uko. Oh, aiwa zvina mhaka kubatsirwa kubatsirwa panzi zvisinei waenda kumunamato here waenda kumushonga here asi kubatsirwa kudini kubatsirwa chero dambudziko rako uchiriziva kuti riri kufamba sei basi zvino mbuya Mukati medzinza rekwenyu munoriziva here kuti kune mhepo dzinosimuka dzisingadi chakanaka mukati mekurarama kwenyu? Musha wamabva muchembere weye haugariki. Ichokwadi. Musha wamabva unorira mutsindo unofamba zvinhu zvakasiyana siyana. Uyezve hamuna hope nemusha wamabva. Ichokwadi. Munogara nguva nenguva muri munhu anoita kunge achatiza musha wake. Chokwadi. Asi makore ese zvanga zvisingaitike zvinhu izvi zvakazongotanga. Kutanga badzi uyezve munopomerwa pomerwa chero nevanhu vemunzvimbo maya vanoroya vanoroya ndozvozvandiri panapa muchigara ipapa. Zvakatonyanya. Mune mimwe chaiyo iri kukunongedzai kudai mukotsi menyu. Kana iko nhasi mandarara ndatoudzwa kuti wa ndarota muchida kutakura mwana wangu kuenda naye. Ah. Mati marotei? Ndiri kuti mandatorara umu ndatoudzwa izvozvo kuti imimi muri muroyi. Nani? Handina vari ikoko kwandarara. Pano. Pano eh. Kwete nini. Ya. Kanibonga. Haisi mhosva yangu bai. Asi ndivaya. Ndiwo andakaudzwa naRobert ndivaya. Aiwa. Imbuya. Nauya ndida kuti ndikutaurirei pana. Mune upenyu hwenyu hwamairarama kare. Ichokwadi. Unozvinzwa? Hwanga hwakajeka hwakanaka. Hwakanaka. Asi upenyu hwakararama hwanaka hwakasvika mukupera. Marikuzvinzwa? Ndikati nditarise hombarume yekwenyu handisi kuiona pano panyika. Ha, iri pasi yakatobuda mumba mangu yogarawo kumwe. Zvino nhai ambuya, ndoda kukubvunzai kuti imimi pamuri kuudzwa kana kuti muchiona musha wenyu imi manheru haparariki panofamba zvinhu zvinofamba usiku mitsindo nemutsindo imimi wacho mumwiri menyu mune utenda Mazizi mune utenda huri pamwiri penyu wakanyanyisa. Zvekuti imi munotopota muchivatiwa nezvinhu zvamusiri kuziva kuti zviri kubva kupi. Uyezve mwiri wenyu wese uyu une kwawakaunoita. Ndaitombozvirota zvichitondiramba. Mbuya chinoita kuti mubatane nezvinhu zvese izvi kana kuti mungonzi pamatsika muri muroyi. Mazvinzwa? Inyaya dzekuti imimi makatemwa nyora kare kare mukati memwiri wenyu. Kana nevavakidzani vanogona kukunongedzai kuti muri muroyi. Ah, vari kutoda. Ende hamuna kuenda kunotora mushonga wekuroya asi izvi zviri muropa menyu. Zvekuti hatingatauri kuti makaenda kunotora tsotso dzekuti imi muroya. Ah, ah. Zviri muropa menyu izvi. Oh. Zvama- Idzo hope dzenyu idzi dzamunorota usiku idzi hadzimbokupangidzeiwo kuti dziri kunaka nepi? Pane nguva dzakapfuura pfuura iko zvino handicharoti manje. Dzaidi. Zvakungoti ndikarota handichazvizivi. Asi kudhara kuda ndo pazvakatangira. Pana pandairota so ha. Ndoona pamwe ndangobuda mumba. Ndongoti hameno kudai hope asi dzondiratidza kuti aa hadzisi hope dzadziri right. Ndairota kunge maita sei? Ndairota kunge ndangotakurwa nemumwe munhu ungoenda neni somewhere usiku. Saka muri kupesana here nezvandiri kutaurirai kuti munoroya? Haa, handitopesani nazvo nokuti kwokutanga ndakatombozvionawo ndega kuti ah, sei hope idzi dzakurevei. Imimi hamuna zvombo muchembere zvamunoshandisa kayo zvekuti ndingakuudzei kuti kumba kwenyu kune zvombo zvekuti ndikasvika ndoti ichi ndochombo chenyu chekuroya ichi. Handina Eh, basa. Zvinhu izvi zviri muropa menyu Oh, ende hazvina kutanga ndinhasi makore nemakore mazuva nemazuva. eish. Imi mungatadzawo kuzvifungira kuti iya zvokwadi ini ndiri muroyi muchiona kana nevatorwa vese vachimunongedzera. Ah, zvimwe zvinonge uchingoti hameno. Ndatoseka zvangu muchipinda muchigara apa kudai so ndikati magamana nebenziwo zvaro zvekupfuura. Eh, vataura mane. Nekuti apa pamukuva pamupindika pamukabuda apa mukodzokera uku ndisina kuona kuti munhu afamba siya. Oh. Saka mune muchiti zviri kuitika mumba penyu zviri kubva ndeuku. Ah, ndiri kutoti. Ava vamwe venyu ka vanenge vachikushanyirai. Ndiri kutoti Vamusha. ndikuroyiwa. Haa nani? Ko pamune muchirota muchibuda muchiinda kuya muchidzoka mune muchiti muri kubva kupi? Ah, zvaiitika izvozvo kudhara. Izvozvo Hayi kana kuti munofamba mbuya. kuvarota. Mitunhu chaiyo munoenda. Ah, Eish. Hayi asi chi. Kwandimika here mutauro? Saka zvondiwisa makumbo nai. Ndatakurwa nemunhu. Saka ndozvinondigwadza makumbo. Ko mungaite sei muchirara muchishanda? Makumbo anogwadza. Munhu akarara achishanda mune munoda kuti aite sei? Nhai veduwe kana iwe ukasimuka apa izvi zvandiri kushanda. Maungasanzwa kuti ih mapfamba ayai. Aneta. Eh, Eish. iwe munomboenda kumapostori? Tanzwa Ah, muchiti munomboenda kumapostori. mapostori ndinoenda ende ndinotova munhu anotogara achitoenda kuchechi. Havambozvibati zvese izvi. Ah, mapentekoste aka Ko kumaprofita uko. ndombonzvenga nzhinji hangu kumaprofita asi mapentekoste anenge achitoti hatindi chero kumaprofita. Kaiko kumaprofita kwacho kwamunombonzvenga muchiinda iri dare iri havari kuti tiinaro iri. Mopona nguva ipi? Iri dare iri ndakahwa vaviri vakanditi mune nyora. Dzei? Hanzi dzikutoshandiswa. Kuti muite sei? Umwe akatonditi hanzi munotogwa munosiwa Ah, muri sepa. muruhenyu. Ai mosi, kwai mosiwa apa. Masiwa apa vanhu voenda kumakowa vonoita zvinhu zvavo vodzoka vokukati. Vanhu vanani musatsenge-tsenge mukanwa. Ah, Ya, ndiri mirai kutaura nditaure. mapostori. Ehe, mirai. Taurai muchidudzira mazwi amunenge makanzwa kana kubuda kumapostori kana zvamunoziva kuti munorota muchiita. Musati apa zvobva zvadai so zvobva ndobva ndasiwa apa pai pacho. Nyatsoburitsai mazwi mukanwa menyu kuti kana muchisiwa mumba, kana muchisiwa paguva, kana muchisiwa mudanga remombe, tinyatsonzwisisa kuti mubatsirike. Ndiri kuti Eh. mupostori mumwe chete akandirondedzera nyaya iyi akanditi pane munhu muroyi anokugadhai usiku oenda nemi onokusiyai kasipesi kudai iye woenda pai pamakuva woita basa rake odzoka okugata kwai ndo zviri kutomboita kuti mumboita sefasi ari kuda kuramba achiinda nemi kusvika azosvika kumakuva ndo marondedzero akandiita. Haiwa aitokunyararika. Haiye aikunyarara iwe. Handiti? Hai aitaura hake chokwadi asi ainyara. Alright. Hai ini handinyari mberi. Nekuti inini ndinoda kukuponesai nechokwadi. Eh, Ndikakuponesai ndichikukwenenzverai. Zviri kureva kuti ndichakupai mushonga wemakumbo. Iye asiri makumbo ari kurwadza. alright, alright. Saka hamuponi. Handipori shuwa. Kumba kwenyu zvinhu zvinofamba kumba kwenyu hazvifani kufamba futi. Ah, Muchinge mauya zvofamba pano. shuwa, zvofamba. Zvemari kunzwa panyama penyu hamufani kuzviona futi. Alright. Izvozvo zvokunzi munomutswa muchiti muri kumutswa kwacho ikoko muchiinda. Hazvifani kuitika futi kutanga nhasi. Ndinotenda. Asi ndinokurapai nechokwadi. Ndinotenda. Iro idambudziko ichirwere. Pandiri handigoni kudai. Ndikakurapai ndichikupoterai. Munorapwa zvisizvo pano. Mungandibatsira. Ndinofanira kutokurapai nezvinhu zvanenge tichiziva tese tichitoziva kuti Kana nemi tirikubvisai zvamunotozivawo uroyi. futi Ah, imi pachenyu kuti mungandibatsira. eh, ndozvandotoziva. Ndinototsvaga vakadaro ndichivashaiwa. Mauya maiwa washaya kuti mama vakatsvagepi kuipi. Ah, Mama vakavatsvaga kupi. Asi icho chinhu chamunonzvenga muchienda kumapostori chii chamunoti Ndanetseka izvi, ndinofunga zvinoda mupostori. Chii? Chandinonzvenga Eh. haa, ndagara ndokusaidi kwandakangogara, ndafarira kuti ndoda kunamata. Ndizvozvo. Ah, Chinoita mazuva. kuti muende, handi maakunamata idzo kumaPentecostal? Ndokutaura kwamaita. Ende vanoti ivo havadi kuti muende kumapostori, handikutaura kwamaita? Ehe. Mubvunzo wangu uri kuti idambudziko rei rinozoita kuti mumbonzvenga muchida kunobatsirwa nemuprofita? Ah, ndendaona ndichitorwara zvokunyanya, makumbo, misana. Saka ndoti, ha, zvopera nei? Ndonzwa futi kana kuti pamusha seizvozvo zviri kutaura, ndoti, ha, zvopera nei izvi? Better ndimboti ndoenda. Mati pamusha penyu panofamba chii nechiti munonyatsondiverengera? Pamusha apa pakatanga pachifamba goritoto chairo chairo, richitouya roti pasi mhamo munda, robva riti sumu. Tikatomboda kupatama, tichangopagara. Tikati, pamusha pana hapasi kugarika pano." Saka ipapo tadaro, tobva tambotsvaka maprofita. Ndonguva yandakafamba, ndakatsvaka maprofita akati wandei, but mamwe acho anenge akatengewo siya zvibhodhoro, zvimwe Hazvina mhaka, tatitaurai ti zvii zvinofamba pamusha. Zviri kufamba, ndati kune goritoto, ndo rakatanga. Kukazouya zvikiti, zizi tinorinzwa richichema pamusoro. Mazuva ano apo paanani paita kunge ngarikuni raiti mazuva aifamba goritoto, uchiwa kuti, ah, iri rinenge ngarikuni rikukweva chi manhingirika ayo aya. Richibva izvozvo zvegoritoto nengarikuni, kwakabva kwauya manje varoyi chaivo. Ndaiva imwe nguri owa mudhuri uyu. Rimwe zuva ichi chimuzukuru changu chandogara nacho chikatoti, "Gogo, inzwai panze." Tangosvinura, taramba kurara, hope dzaramba kuuya, tese tagara, tobva tanzwa kuchiti, ndikati, "Iwe, nyarara, varoyi." Mukaziva henyu kuti muroyi? Makaziva sei kuti muroyi? Ndakahwa movement yacho yekuti, ah, hakuna munhu angafamba this time achikweva mudhuri kudai, achikweva mudhuri zvokuita sembudzi iri kukweshera kudai. Ndozvinoita vanhu, mototizivisa kesi hatizvizivisi, tonzwa nemi kuti varoyi vanofamba. Saka ndikati, iwe, nyarara, muroyi ibvawo, nyarara." Asi aitotaura zvika, "Inzwai, gogo, panza, inzwai zviri kuitika." Ah, saka mabi enyu munoaziva zvino? Ah, kuvaziva? Imimi tomboti paya pamambotaura kuti pai ndaimbobuditswa panze, ndomboenda, ndozodii, mamusingaoni here kuti munhu ari kundibudisa ndiani? Munhu wandaiona munhu wepavavakidzani. Chero aiuya kuzondiita mukadzi aiva munhu wepanext door. Muvakidzani. Muvakidzani, asi akamira manje kuuya kuzondidaro, asi aitouya totomuona achipfekera nepawaya. Pamusha pedu pakakomberedzwa newaya, aibva angoti pfe pawaya dziye dzinodai, opinda, ouya. Maitomuona? Makaramba? E, akazoguma akataura neni pekupedzisira, haana kuzouya futi. Akataura kuti? Akati, "Ah, ngatidzokerei zviya zvatakamboita." Ndikati, "A, inini handiiti izvozvo." Zviya zvi? Kwaya zvatakamboita zvokurara tese, ndozvaakatondiudza musi wokupedzisira. Ndobva ndamurambira zvachose, asi kubva ipapo handisi kumuona akamira. Imi mati makamuona achipinda nepasi pewaya kudai? E. Imi Akapinda. Mamuri pai? Ndiri mumba, ndakarara. Muchimuona kuti ari kuuya? Ehe. Munoprofita? Inini? Eh. Aa, ini kuprofita handiprofiti. Zvino chii chachikuonesai? Chinondionesa ini, ah, zvazvida kuda mambofamba henyu namatare enyu mukamboona. Dairai mubvunzo, chinokuonesai chii? Ini ndaifanira kutovawo sezvamuri izvi. Ehe. Zvandiri izvozvo izvi? Ehe. Zvaa zvakatooma, zvaa zvakaoma. Mai maisvika sei? Makazokoniwa nei? Ah, ndakakoniwa zvino mungotiza hangu ndichienda kumachechi, ndichidini, ndokuti pane pamwe pandakatombinda mune imwe n'anga karevo yaishandisa hamene munoti chimazango. Akaridza muridzo wake achichidana kuti chitaure chikaramba. Zvikanzi uyo handitauri naye. Zvikanzi nei zvikai ari kuda kuramba achiinda kuchechi asi iye achifanira kuita chivanhu. Icho chivanhu chacho maizochiita sei neshavi rekuroya iyo? Ah, ah, ah. Mairapa here kana kuti maitozopera kuuraya vanhu? Kana kuti masirira aibuda kuda? Zvaifamba sei? Hameno kuti paizo. Chivanhu chacho chaimbopi makanga machiudzwa nani kuti mune chivanhu? Haa chivanhu ndakachiudziwa kakawanda ndakaudzwa. Handizivi vanhu vakadai so ukaona taita nyaya dzakadai haparegere kupinda nyaya dzechivanhu. Chii? Ndakaudziwa zvinhu zvangu zviri two. Ndakanzi imi mukanamata nesimba munoprofita. Imi mukafamba kuchivanhu zvakanakanaka munorapa. Ndozvandakaudzwa zvinhu. Ko iyi nyaya iyi yakadii kubatwa iyi? Kanga kuchiri kare uko kusati kwambova nenyaya iyi ende ndandisingaioni futiwo nyaya iyi muupenyu hwangu handina kunge kundi Saka munhu ane mudzimu kana kuti ane chipo chokurapa anozosvika mukuzosvika kuzonzi nhasi akunzi anoroya chimbori chirodzo icho. Ah, ipapo ndopandakashaya kuti zvofamba sei manje. Nekuti harisi doro kai rinonzi munhu akatanga achiti handimwi muzoona akumwa harisi doro kai tiri kutaura nyaya mudzimu pana. Eh, ndopandi. Ende mudzimu haubude hautizi kubva pane munhu unoramba uripo chero ukanamata zvinengei mm. chero ukaita mabva anenge ezvigotora zvembudzi mm. mudzimu haubvi unoramba uripo mm. ko kuzoroya uku kwazobva kupiwo kana iwo mudzimu wangu uripo. Haa ndakaona sokuti zvakatondibvira pandingatotaura inini chaipo. Makore iwaya ano pakati apo zvakatoitika ndofunga kuburikidza neimwewo chechi yandakapinda. Chechi yandakapinda inini. Haa ipapo ndakabva ndaona kuti pamwe ndopazvakatangira. Eh, titaurire Iri kuGweru ikoko. Zvazvidi. Sei muri kuti zvakaburikidza nekutanga kwechechi? Vakanditi imimi munoprofita uye munogona kudii kuita chivanhu asi chiuyai kuchechi e, mouya matenga chi mucheka wenyu wewhite muri kundinzwisisa muchena ndobva ndatenga ndikaenda nawo kumunhu wechechi uyu ndaenda nawo mucheka wangu uya Ndopakatangira kuti andinamatira taitotsanya kwesvondo rese. Paakandinamatira kwakakabva kwabuda kunge dhimoni kunge mudzimu ani mandinzwa ndopazvakatanga pandotoziva zvabuda kunge dhimoni ndokubva iye andinamatira achinamatira achidzinga achiti zvava uko zvava papi achidzinga handiti Apedza anobva azonditi ah takunamatirai mhai imimi maakufanira kufamba nekunamata stereki. Ini ndobva ndaona kuti ah ini kuchechi kwangu ndandatiza iyo nyaya yekumbotiza chechi uchimboenda neyavamwe ndangoendawo kumunhu uyu ndobva munhu uya atosara hake nechechi yake yaingokondinyana nhasi iriko iri mugweru mutown ini ndomva ndadipa ndati iyi chechi ah, ndingaregeri yangu ndokuramba ndienda kuchechi kwangu ndaenda kuchechi kwangu kune muparidzi akasumuka akanditi hana undinongedza vanhu vekuchechi kwedu havanyanyi kutendeka munhu kuti iwe zvakati zvakati vanomboita havo asi kazhinji havatendeki akabva angonditi achitaura ari mberi achiparidza akati a ah, munomu kune munhu akaenda kune imwe chechi so so mweya wacho ungazofluenza vamwe muchechi ani mazvinzwa unozopfuurira muna vamwe ndobva indaziva kuti ini ndindakaenda kuchechi imwe ndikanonamatigwa zvikadii ndobva ndaenda kumberi ndikasvikako ndikanamatigwa ikoko. Hey, saka muri kuti ndopakatangira huroyi? Hayi ndopandofungira. Ndopandakanyanya. Ndokwamakatemwa nyora dzehuroyi? Kuda hadzo idzo kuda dzakatemwa ndiri mudiki hameno. Ndakweduwo kumusha hakuna kumirawo zvakanaka. Mumusha meduwo chaimo. Ah, isi tangonzwa hedu dzenze makutaura isi takakudai muchiropodza zvese akanyarara zvedu. Eh. Hatimbokudzvanyiririka nguva yenyu yekuti mutaure zvamunoda. Motaura zvamunoda. Eh. Tiye takateerera zvedu kuti zii tese tichimira unzwa henyu zvamunenge muchireva. Oh. Ya nekuti hamungatauri izvi zvese munenge muchitaura zvenyu. Asi nyora dzenyu kadzidza nadzo makore nemakore mukore nadzo. Makore namakore. Muchirerwa nadzo muchikura. Oh, Kusvika right. maakubuda maakuinda. Alright. Dzinenge dziri dzanasi. Na saka Ungangotemerwa nyora nhasi mumwedzi uno Saka waunonzi vasi munda vechechi. wakomuka mangwana uchirwaya. Hazvigoni. Oh. Unotanga uchafundiswa uchidini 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 uchidzidza uchidini ya kusvika wauta mwoyo wakasimba. No. Ipapa makavhunduka pamaibudiswa pacho panze muchiinda kumakuva makavhunduka makaitei hapana. Pandakabuditswa ndanga ndichingoitizira ko kumachechi zvendichingoenda ndichiti pamwe saka kusvikira ndazoenda kumapostori ndichitsvaka kuti ah, Imi mumapostori macho mune nzvimbo munotsvaka imi Mm. mutadze imi muchiziva henyu kuti ndozvandiri pana mune nzvimbo mutsvake. Maitiza muchienda kumapostori kunotsvaka imi. ndiyambutswe Haiwa kuyambutswa kwacho mune muda kuyambutswa. ndibvisiwe zveizvozvo sure Imika. Mubvisiwe zvii? Zvaunenge waona izvozvo unenge uchizama kuti handii ndarwara makumbo Ah, handiti misana ndakatomboita nekensa iri gumbo iri apa muri kuona izvi. Saka mune mati apa pandarwadziwa apa ndopandakumhanyira kuchechi asi huroyi hamufambiri. Hana kumbonzwa vachitaura kuti vari kufambira kuti ndibviswe huroyi vangu vamambo wanzwa hapana. Vari kungoti haa pandakarwadziwa nemakumbo apa nemisana Ai, iwe. neuroyi handitohudi zvachose. Dai mai huda dai wachembera huri pamuri ipapo. Ah, Nokuti ndihudi. chero nemwana mudiki chaiye anogona kunongedza kuti uri muroyi. Ah, manje ini hangu kutaura Kana vanhu chokwadi. vemunzvimbo menyu pavanokunongedzai apa munodii kuti Moyo wangu ini chaiwo handiidi hangu huroyi zvachose. Kahwa kauya hwakangouyawo asi handihudi. Ko iro jambwa chairo chairo hamurioni? Ah, rakanguri rakatanga. Makazvifambirawo izvozvo tikuudza kuti mafambira makumbo nemusana. Ndangofamba kumapostori kungondiudza Ko kuzvo. kumbofambawo kumapostori kwacho muti vedu vendanzwa nekupumha uroyi kwandogara. Ndoda kuti mundiudze kana kuti mundibisewo. Haa, vanhu zvavo havazondijekeseri vemuraini kuti nhandimi munorova. Munhu akadondiudza wandotoziva zvinobatika mai vechimwana ichi, chimwana changu, mwana wangu. Ndiye akati mai moziva here kuti makumuka mwana wangu. Airevesa. Vana vamazuva ano vakufamba. Anonzwa kwashumba kwashumba kwanhingi kwasoko kwani uyo aenda asvika kuyonzi iwe zvinhu zvauri kutambura nazvo pano ka mai wako muroyi. Zvinhu zvinonakidzawo here izvi? Nya zvinakidza. Munoziva kuti munogona kutadza kuchengetwa nemhuri chaiyo chaiyo kana nevana. Nekuti mwana anenge achiti paafamba ozvinzwa. Saka kuti azowana pfuma yekuti akupei kudai anoti mai vaya vanoroya ndo vari kumutarisa kuenda mberi. Munoona vana vachisingachakuchengetei nazvo izvozvi. Makusemiwa nevana ivavo vamakabereka ivavo. Asi chisiri chikonzero chavo chekuti vafanire kusemai nekuti mai ndiyani ndimai. Asi nenyaya yezvinhu zvavanenge vakusangana nazvo vakazvitora vakazviisa pakati pemwoyo hazvichaiti. Chiri kudhonza zvinhu zvese zvamuri kusangana nazvo pamusha penyu ipapa zviri kudhonziwa nenyaya yeshavira muinaro ipapa. Alright. Alright. Ndazvo. Kuuya matotiudzaka kuti vanouya muchitozvinzwa henyu kuti vauya. Ndazvo. Vanhu vachivinga imi. Nguva dzinenge dzakwana. Imi makamuka mune makamukirei vamwe kuenda nemi. Handitorari zvezvo. Handitovati. Mune muchisha kuenda. Kumba kwangu ndinorara kana kuti kuma9 handika. Kungonoti 12 ndatomuka zvachose. Matosvinwa. Zvachose kusvika kwaedza. Muchiitei makagara? Ah, ndongowa kuti handichadi kurara. Makugara. Ehe. Kune basa mabva kupi zviya? Kwachiundura. Haiwa. Hewo kwachiundura vacho ka. Ha, mukati vanhu vana kupereka kuchina vanhu. Ah, uko kwagara vanhu vako vanonyanya kuroya stereki. Ah, mati. Vanhu veikoko. Eh. Ah, totokulavo tine makore 5 chete tirimo. Mashanu. Ko mugozhii vari vamwe venyu. Mai we. Mucharoiwa nani? Hapana chakuroi makabatana mukatendeudzana pamwe chete mucharoiwa nani? Eh. Hakuna anombokuroya ikwe. Ndosaka ndabvunza hangu kuti ii kuchine vanhu here uko? Kwachiundura kwacho iko kati vanhu vakapera kuundurwa vese. Pamwe vanhu vakapera kuundurwa vese ukatosvika mumarinda unoona tumarinda twachechitwa muti wakadaiwo. Netova vanhu vakuru. Mamwe akadhirika mukati, mamwe akapera kuboorwa. Ya, kwachiundwa iko. Hakuna kumira zvakanaka kwachiundwa. Hakuna zvako. Vari vacho vakawanda. Vakanyanyisa. Naye nzvimbo yacho takangopindawo yakangooma kudaro ndikatomboti ah, mwana uyu ativakira ndakavakigwa nemwana ndati mwana ativakira kunzvimbo yakaipa kana makuva ariko hai maida kuenda kunoroya mega sei imimi? Maida kuenda kunzvimbo kusina vamwe. Hakuna munoziva kuti maona pamasvika pana. Mona parutivi apa. Mukazoona weparutivi apa zvinzi panapa pabatwa muroyi anogara pano. Weparutivi apa haangatangi kuuya kuzobatana nesu tisina kubva kune hama dzake kana kune hama dzekwedu hazviite. Muroyi wekutanga ihama yako yekutanga. Wozokupinza mune vamwe kuti muwandeka vaita ari pedyo nekuti apa hatitozivi zvipo apa hatizivi zvipo apa hatizivi zvipapi panapa kana paine nyoka yepano inoswera yatoziva kuti apa pane nyoka imiripo apa pane imiripo saka kuti vavirirane pamwe vanombotanga vachirwisana kuti vazowirirana vava vanombotanga varwisana kuzoitirawo vowirirana kuitira pakufamba nzira semawirirana atinongoita atiri muno mumatare mune hakungangouye munhu kubva uko andawirirana neni asingandizivi ndoita nezvei hazviiti. Hai nekuda vanongouya havo. Munhu anotouya padyo pako ane ushamwari nani newe muri mese. Hai vanouya usiku. Haa pachangu ini mbopaongorora handitauri nevanhu munzvimbo imomo ndotoitwa Munoda kutaura nani? Wamunoda kuzotaura. ndotoita somudadi. Asi manje muzokwanisa henyu muzotaura navo kana kana. Ha ndopo kuda ipapo pandingataura navo masikati chaiwo. Taurai nevanhu masikati kunozotaura navo manheru. Manheru anotyisa. Moti masikati hamutauri nevanhu manheru ndo pandozotaura navo. Munenge makutaura nyaya dzei usiku imi. Matare chaiwo anopiwa anobva bhongora dzichiri paachipera. Imi munenge makutaura dzei usiku. Kana pamunozomuka kuti gwee kudai. Dai pongwe munhu akasvinga. Vanotombotaura nezvokuti ko mai vapapapa vakasungunuka here kana kuti vakaita sei havadi kutaura nevamwe. Vamwe vakadondivinga vakati kweimimi munoshayiwawo shamwari munzvimbo sei. Ndikati haa ini ndakangobva kwandakabva handidi zvangu zveushamwari nevanhu. Ndava kurima ndinorima zveshuwa zvokuti vanotobva vazviona kuti haa munhu uyu anorima. Andorima achaizvo. Kana mukasvikapo bagwe racho munenge muchiona kuti nyange parimwa padiki asi panobuda zvipenyu. Mukachero mukarima padiki panobuda zvipenyu. Panobuda zvipenyu. Zvekuti munobva makohwa masaga emabagwe kudai. Haa ndinorima. Padiki ipapo? Andorima. Pabva pabuda zvipenyu. Pasina kana divisi kungorima chaiko chaiko. Ai, mungatadza kukohwa ngei? Mungatadza kukohwa ngei? Ipapa munogara nemwana wemwana wenyu. Ko murume aripi? Murume ndogara nomwana womwana nomwana mukomana mudiki wokupedzisira. Murume anogara mukweru kumukadzi wake mudiki asi anopota achiuya. Kumbuya yake. Zvinonakidza. Ko pamakanzi nemwana amai muri kuziva here kuti munomuka makamuti chii? Ndakatongoti vo uyu vanenge vongondi makawanda zvishandi. Ai amai nemwana mwana uyu muzukuru wenyu wamuri kugara naye ndotaura kwamaita auya kwamuri amai maakuziva here kuti munomuka makamupindura kuti chii? Mwana ndakangomuti haa iwe handisi zvauri kureva zvikanzi ndobva ambonyarara akati rimwe zuva futi akati munoziva here kuti mabuda nhasi ndikati inini Akati chii? Kwai mabuda ndikati inini here zvikai e ndikati ini semunhu anenge asina kuona chinhu ndinenge ndototi auyu ari kutondipomera maona. Ndobva maita sei? Ndoda kunzwa pahurukuro nemwana iyi. Pahurukuro nomwana? Mwana akudzai kechipiri. Ndakakomuudza kuti a handizivi kuti ndabuda handina kumbozviziva akandi mabuda ndikati a ini handizvizivi. Ndobva yapera nyaya chakadai. Ehe ndakamuti handizvizivi. Imi ndobva mazoita sei? Ah, ndakangonyarara hangu ndikati ah, Asi ma musingazvizive kuti mabuda? Ndikati mwana uyu, ah, taura chokwadi chaiko. Ma musingazvizive kuti mabuda? Ah, handizivi. Ah, ndotokuudzai. Moti mwana wekutanga wokutaurirai kuti mai muri kuziziva here kuti munobuda? Kepiri wouya futi wokutaurira kuti muri kuziva here nhasi mabuda? Moti nharaunda inokunongedzera kuti amai muri muroyi. Saka mwana uyu toti chikonzero chake chii? Mwana here euga uyu kana kuti inini futi ndozvandiri kureva? Kumaprofita kwamakafamba ndozvamakaudzwa. Mwana akazvitaura, ende mwana ndoimba mamuinaye, ukanzwa achiti muri kuziva kuti nhasi mabuda, ah, mamuinaye. Ini moona ati chii? Ini pachangu ina ndakazvimirira muupenyu hwangu. Nyora ndiri kudziudzwa andi kuti mai mune nyora dzekuroya, asi ini pachangu so kuti ndihwisise kuti ndiri kunoroya, haiwa. Asi munongonzwa kuti muri kubuda badzi muchitakurwa muchienda? Ndongonzwa kutoudziwa kuti maenda. Ndotoudziwa nemaprofita nemwana seizvozvo. Ko hope dzama muchimbotaura pamashure apo kuti ndakarota ndichitakurwa ndichibuda panze? Ndototi kunenge kwatova nemakore anenge ati mangani pandaikazvirota izvozvo, pandaifungidzira. Apa tove nenguva pandakatanga kuona izvozvo, zvichibva zvangodzima. Saka iwo zvino chero ndichiona Pamakatanga kuona muchidii? Chero ndichiona iko zvinezvi, ndotoziva kutongoti a zvinhu zvandiri kuona handitozvibati kuti chii chachiitika. Ndogona kutongoona ati ndizere muvanhu, asi kuti ndoona kuti vanhu vayati achiitei handizivi. Iyozvo chokwadi ndozviona. Munoda kubatsirwa, munoda kubatsirwa. Hakuna chisingaperi, hakuna chisingaperi. Muchabatsirikana, mugare zvakanaka. Ndinotokuvavarirai nekukusvivirai upenyu hwakanaka. Zvamuri kunditaurira izvi hazvinakidzi, hakuna munhu anozvida, hazvinakidzi. Mega muri kutopupura kuti izvezvi hope dzacho handichanyatsozinzwisisa, asi ndotoruta ndingori makazara vanhu, handizozivi kuti takati chiitei. Chiitwei handizivi. Pano chaipo marara munhu achamusi mangoraramise muimba imwe chete, akamuka achiti amai mimi muri muroyi, mamuda kutakura mwana wangu. Atoriwo mubatsiri wandiri kutoba, munhu wandiri kutorapawo pana kutokudza izvo. Ndikatomuti ah, Manzi mamuda kuita sei? Takura mwana wangu. Ndatoti ko uri kutaura sei kumukadzi uyu? Ndikati ha, mukadzi uyu ari kutaura sei kwandiri? Ah, ndatombobatikana ndikangosiyawo zvakadai, ndikati ah, amen. Asi mabatikani. Asi ndo zvaandi. Mwana ainye akazvitaura, mukadzi uyu marara naye nevana vake, kwakumuka achikuudzai kuti imai muri muroyi, mamuda kutakura mwana wangu uyu. Mukabatikana nazvo, mapinda munomu, right, mapinda munomu, changamire vakudza kuti amai muri muroyi, mabatikana futi. Apa handibatikani, apa pane vava handibatikani nokuti ndoziva ndo basa ravo, handiti? Ehe, vanofanira kutotijekesera kuti zvakamira zvakanaka. Ko madii kuti kune uyo akuti amai muri muroyi, kuti ndosaka ndauya pano kuzobatsira, handisi kudambudziko iri rakusvitsa panapa. Handinambomupindura kutaura. Ai, mati mabatikana, mati mabatikana. Ndangoti ah. Ehe, mati mabatikana. Mubvunzo wangu uri kuti muno mabatikana nei? Matadza kubvunza kuti ndo dambudziko randibvisa kwachiundura kuuya pano. Pamwe imi mamakarara sekuona kwamuri kuita kuti munongorota muchiti handirota ndikazara mune vanhu, hatizozivi. Pamwe ipapo mamakarara ipapo. Ndizive kuti chii chaichiitwa. Munhu akamuka akasvinura akatarisa Ipapo vana inini vake. ndikuwirirana nemi, asi ndiri kuti chakubati chaita kuti mubatikane chii? Dambudziko iri muchitori Mai vava havarari. Ii, kurota kurota, kurara havarari, kurota vanorota, kurara havarari. Varikutaura izvozvozvo. Vakaudzwa kuti muri muroyi, vanobatikana. Ndoda kuti ndikubatsirei kubva pekutanga nhasi, ndoimba ndo panoperera nyaya dzenyu idzi. Musazobatikana futi, handiti? Ha, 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 vakabatikana neni Kana. Ine ava. handingobatikana nechina miri. Vanogona kuza handi muchavapa mushonga vorega Ah, izvo kuishandisa zvava vachiti kwandiri. nekuti ndanzi ndiri muroyi. Aiwa. Handingobesa vachinzi muri muroyi. Izvo. Mushonga unotozoenda pamusoro pekumbobvisa uroyi hwacho. Ha, uroyi unobvisirwa pano. Izvo. Vaende nawo ka. Izvo nyangwe Ava dai vatoende nawo. zvikadi. Handisiye munhu inini. Ndapuwa mushonga hangu. Ndomutemo wangu. Ini munhu anenge atopinda muno akabatwa izvi haaendi usina kukumurwa unhu uyu. Saka muchavati chiyama yava kana masanganawo panze vakumbokuudzai kuti Ah, ndongovaudza kuti handazvinzwa mukati. Eh, mamuda kutakura mwana wemunhu. Eh. Ndongotovaudza kuti handazozvinzwa bhuru. Ndatombokubatikirana uchindiudza izvozvo nditi ko watipa ndarara ndadii. Munokumbirana regerero mese muri vanhu vechikadzi. Iye atoriwo nedambudziko rake, imwe mune chii? Mune dambudziko renyu. Asi manje kwamaenda kunovata naye iyi ane dambudziko tiri kumubatsira. Asi munhu iyeyoyo anoona. Anoona uye zvaapedza kuona haarariwo ngemi. Pamwe hatichatozivi kuti pamwe iye anga akagara, imi makarara maakutakura mwana. Tichazviziva totonzwa naye. Ndambonditi ah, manyanya magwiriri chichi gogo muri kunzwa here kuti muri kuita magwiriri ndikati ah, kana kumbozvinzwa kanzi a magwiriri anonyangadza zvokuti vamwe vanotadza kudii kurara eh. Ndopambondimutsa usiku chaiwo. Aiwa zvakanaka izvo hazvina kumboipa bambe ini chandiri kuda kuda kubatsirei padambudziko renyu rese rese hapana anobva pano achiti asara nedambudziko musaende chero mukabuda muno muri kudzokera mumba menyu mama muri umu ndoma muri kunogara muimba yenyu vanhu vakadzi munogara mupi imomo muchitandara naasavira wenyu asi musaende ndichinemi pano sunungukai pano pamusha. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.